Thomas akatikanganisira. Ndiri kurwadziwa, handitode kana kumuona. Handitode. Akatikanganisira. Mwana anga ari mudiki. Vamwe vanototi inini ndini ndakakonzeresa. Asi hazvireva kuti upenyu hwamwana kucheka mwana ngori kucheka huku nekuti tichekera uyu yangu. Aiwa, tanga tichimuda kuti auye paground. Thomas Nyamunga nemusi weSunday akauraya mwana mudiki ane 5 years, umwe wacho akaponera kuchipatara. Wechitatu ndiye akatiza kumufakose mushure mekunge atadza kuwirirana nemudzimai waifambidzana naye anonzi Nedmore. Madzimai tine urombo nechiitiko chakaitika kuno kumufakose. Tikuona kuti kushaya kwaita mwana, vanhu vari kutaura zvakawanda wanda. Imimi sana amai makaona chiitiko chinorwadza kudai, chii chamungade kutaura? Ini nangu ndandoda kutaura pakuti kana tiri vanhu vakagarisana musociety, ngatisataure zvinhu zvatisina umboonazvo, zvatisina kuziva kuti zvatangira papi. Iko zvinoizvi mai vemwana vari kurwadziwa, vari kuhungudza, vakadumbirwa, tese takadumbirwa, tiri kurwadziwa. But vanhu vari kutaura nyaya kwavasingazivi kuti zvakatangira papi zvichienda papi. Ndaikumbirawo hama dzangu vadikani, kunyanya vakadzi ndo vanotonyanya kutotaurisa. Ngatitorei tise mutsoka dzedu kuti dai wangu uriwe mai vemwana, wainzwa sei uchitaura mashoko, hausi kuziva kwakatangira nyaya, wongotaura. Saka ipapo madzimai vedu ekanga titei serious, nyaya dzikutaurwa dziri kutaurwa dzichipindurudzwa. Yeye vaihura, yeye vanga vaenda boyfriend, anga asina kana boyfriend yanga aenda nayo. Boyfriend yake yanga itori iyoyo, ndo yanga iri boyfriend yake. And you find out kuti paakatoenda kubhora kwacho akatomuperekedza akatomusiya akwidza kombi. But unozonzwa kunzi akaenda boyfriend. Yipi yacho boyfriend yamunoziva? Iwango usiko uri ngotaura zvosingazivi zvafamba sei. Please vana amai, ngatiiwe nemwoyo mumwe chete wekubatirana, tisataure kwatisina kuswera. Tiri kunzwa isusu vamwe vachitaura kuti pane mashoko ari kubuda kunzi vemuraini mashamwari akaipa, munhu uyo aita zvaaita nekuda kwekuti shamwari ndo yakataura zvisingaiti. Imimi muchinzwa nyaya iyi, chii chamungade kutaura pamusoro pazvo? Vanhu vanongotaura nekwavasina kuswera. Inini vakatouya ndichitotengeswa apa baba. Vachonditaura vaitonetsanawo neimwe nyaya, kuti tikunzwa dzimwe nyaya dzitaurwa nepasiripo, isiriyo nyaya iyoyoyo. Vamwe vanototi inini ndini ndakakonzeresa, but ndini nguva zhinji nenditori nawo ndichiona kushungurudzwa kwaitwa nababa avo kazhinji. Musi wachona wakatobuda iwowo ndanditori nawo wakabuda mune zvakanaka. Vakazosara vakaenda, nyaya vakanetsana sisi tinoiziva. Vamwe vari kuti ndini ndakakonzeresa kuti vaitese vanetsane, asi handini. Mashoko yakatanga kudhara. Ndine mamwe mameseji avaitonditumira, aitumirwa nemukadzi wacho, vachiti vana vako vachaitwa nyama. Mameseji acho ati andila achaita nyama, achaitwa bhucha. Ndizvo zvakazoitika zvacho nezvozvo. Baba vakatanga kuvashungurudza kare, vakatombodzipwa, vakatombokwara gumbo. Imimi vanhu hamuzvizivi. Aitoramba kurambwa mufungi, aitoramba kutorambwa. Munhu yanga asatodi munhu achitoda kuti munhu aende kumhuri yake. But kana vanhu vakutaura vakuti heye huri, aitoda kuti munhu aende kumhuri yake asatodi munhu. Saka ndo pazoita kuti zvese zvisvike izvi. Vakatomboendawo kumapurisa, vakatombonoripota nyaya yavo, asi mapurisa haana kukwanisa kuti asumudze nyaya iyi. Saka tichazivi kuti mapurisa vaizvifambisawo sei. Dai mwana uyu nhasi unodai asina kuchekwa, kana mapurisa anga akakwanisa kutorawo stepi panyaya iyi. Zvinhu zviri kutirwadza madzimai nhasi unoyu, tashayikirwawo nemwana wedu. Vanhu musafamba muchitaura kwamusina kuswera muchiti mai ava vanga vari kuita mujolo. Aiwa, mai ava vakatofirwawo. Isingle mother notoriwo nevana vavo 3. Saka hakuna pavanga vachagara vasinawo murume. Bozi mai ava notori ne32 years. Saka paripo panga vachagara vasina murume here. Murume wakatoshayawo 2019. Saka maida kuti vaiteso sei? Musajaja munhu. Musajaja munhu, hamusimi Mwari vanhu. Taurai zvamunoziva, musataura zvamusingazivi. Ndozvatiri kungokumbirawo kuvabereki. Kumunhu wese ari kunzi mukadzi nhasi uno. Mangwana unomuka ukarambwa nemurume. Mangwana unomuka murume wako akafa. Mangwana wakutoshedzwawo kuti uri hure. Saka musataura kwamusina muswera namai, ivai nemwoyo wokubereka. Rwadziwaiwo nechiitiko chaitikawo kuno umwe wedu. Tiri kuona kuti iye zvinoizvi
16 days dzekutanga kwaDecember kusvika 16 vanhu vanenge vachirwisa mhirizhonga yavanoti iyo 16 days of activism against gender based violence. Asi tiri kutoona kuti mumazuva acho iyoka vakadzi, vana, varume vari kushungurudzwa zvakanyanya mazuva acho. Iri kubatsirei iyo GBV? Inini ndisati ndaenda ipapo mhosva ndinoona kuti inotokonzereswa nemapurisa, because ini ndakaita dambudziko ndiri kumba ndoenda kupolisi ndotaura nyaya yangu. Mapurisa ataurirwa nyaya haauye kusunga munhu, anogara nenyaya ikoko kusvika zvinhu zvakadai zvazoitika. Saka sekuona kwatiri kuenda senyika hapana kwatiri kuenda, ende isusu sevakadzi hatina vanhu varikukwanisa kumirira isusu ezema single mother. Mapurisa ari kutoda kutitambura mheno kana kuti ndo maitiro azvo azviri kuitwa here kuhurumende kana kuti ndo zvamuri kutenderana, because kana ndakaenda kupolisi ndinetarisira kuti kana mumwe wangu andirova andikuvadza ngaauye asungwe, kana tichigadzirisana togadzirisana. But kana ndichinge ndarohwa ndakuvadzwa, izvezvi mukadzi akatyoka gumbo akakuvadzwa musoro akaenda kupolisi, shamwari yacho akakuvadzwa, izvezvi akasvika pakudutsa ropa inotorwara, asi hapana chaakabatsirwa nacho. Kusvika nhasi ndopava kuchitanga kuvhura nyaya idzodzo kuti chiuya kupolisi muri kunzi makavhurisa dhoketi. Kwenguva yese iyi vaidi kuvatora kuenda navo kupolisi vakashandisa dhoketi, but vada kuzoshandisa dhoketi nhasi panguva yekuti mwana afa. Saka ameno mapurisa dai aitawo basa ipapo. Poya pamwe pekuti mukadzi akasenda message, mameseji ayatinawo aya, mukadzi akasenda mameseji akasenda, mamwe acho achitaura kuti ari kuti mwana wako andile achaitwa nyama manje manje. Hatizivi kuti vakanga vakazvironga here kana kuti zvinhu zvazvakarongwa nemukadzi nemurume. Hatichazivi kuti mapurisa nyaya iyi munoitora sei, because mameseji tinawo. Ipapo tachikumbira kubatsirwa nemapurisa kuti tizive kuti zvaifambiswa sei. Manga muchida kutaura, ndoda kubvunza kuti imi matimi makaswera naye. Vamwe vanhu vanotaura vachiti munhu izvi zvaazoita zvambenge zvichiratidza ambodai. Imimi pamakamuona musi waazopara mhosva iyi, paakauya achikuonai, ane here zvaakamboita zvairatidza kuti ane zvaari kufunga zvakashata zvaarida kuita? Paakauya papasina kana zvinoratidza kuti pane zvaada kuita, kana kuti vaingotaurawo neyekuti ndatsvagira mai vako 2 rooms, asi amai vako vari kuti havachadi nezvangu, saka ndoita sei? Saka tauchimbotaura pafoni, ndakati aiwa nyaya dzidi kutaurwa pafoni, zvoda kana kuti mimi madzoka mutaurirani. Havana kutomboda kutopinda pano kutogara, takatomira panze vakabata bhodhi ravo redoro tichitokurukura. Hapana kana chairatidza kuti pane zvavada kuita kana kuti, vatatoparadzana zvakanaka. Vakatonditengera machipsi pamusika apo vavatoenda. Hapana kana mashoko airerekera kuti pane zvavada kuita, panga pasina. Mazonzwa imimi usiku kuti munhu anga asina mbobvira hana chaaratidza kuti ane chaarida kuita. Izvi zviri kukubatai sei kuziva kuti munhu uya aiita kunge munhu akanaka, aiita chinhu chakadai sokuti acheka vana nebanga pauro? Inini zvakatondibata nekuti manheru acho dzakuma 8 mama vakandifonera, mai andile vakandifonera vakanditi enda unobuditsa baba vari kumba ukoko ndogona kureperwa mwana wangu. Vandati mama ndinovagona here? Inini ndakabva ndaenda kudaro. Vandatosvika vakatogara pamubhedha babava naEmmanuel wawakazouraya vachone yavo nevana vavo naandile naAisha. Aisha itopakura sadza vachiratidza kuti vanhu vakatoita se vakatosunungawo semazuva ese zvinongoona vakagara vakaita, vatogezesa vanin'ina vake maoko, takatosiya vachitodya sadza. Ndikakuti vari right. Vanangoti kuna Aisha, kana mama wavo yokuzoita se uchindideedza, kozi baba vandovaziva vari vemhirizhonga. Mama vakangobva bhora nongodeta noise navo. Ndokuya kwendakaita. Ndazoshamisika mwana akuya past 9 achiti uyai andile abayiwa nebanga. Ndopendakamhanya kwana uyu ndikati kochi, vanoona mwana ari mumba malandlord akachekwa mushaya umu achitobuda ropa akabata maoko kudai so. Saka ndopendakabuda ndichiti nemwana walandlord handei mumba umu, tinotsvaga chekusunga jira mwana ropa risabude riite shoma. Tichipinda mumba meme, saka mwana walandlord anga ari pamberi naAisha. Aisha aida kuti mwana nditore mwana nditese ndibereke mwana. Ndopaakabva asikanzi mwana, ndopaakabva wabuda vachimhanya. Ndozoti vanhu vari kumhanyei? Ndikati kochi kwasi varimere vatatobuda tese chase tichimhanya. Ndopaakazotata panze zvikanzi mwana ari pambedho yakashaya.
ndopendakabva ndabuda ndakangobuda chimhanya ndazosangana pane vamwe vanga vanodza nesi ipapa vakazondibatsira mwana. Ini noone confusion yanandinayo ndakaenda panext door ndatangofonera mapurisa yakanonoka kutibatsira. Chiti tikatoita sei nemwana ropa rirungobuda. Ndopendakazofonera mumwe mupurisa asiriwe ndakatanga kufonera akati tsvagai mota izvezvi muendese mwana kuchipatara anouya mapurisa. Petakaudza mapurisa endokuuya kwakazoita mapurisa mwana anga atotakurwa kudhara. Tiri kuona izvo chinhu chinovhundutsa kuti vana vaurayiwa. Takanzwa mai vachitivo vakafonerwa. Ndiani akafonera mai uye akavaudza sei munhu ari murodhi kuti pane zvaitika kumba? Isusu takatoshamisika kuti mai vafonerwa nani, nekuti pavanga vari mutauni vane munhu wanga wanaye vakatofona kuti iwe waregerei kuuya kubhora. Zvikanzi atatoti mama akupi, zvikanzi atato mutauni takutonokwira kombi. Saka ndakatotya kutovafonera tisingazozoti ivo vakazofonerwa nani, tasingada kuti tivazivise vari kwavari ikokoko. Tada kuti kana vasvika tozovagamuchira tozoti vakafonerwa nani. Tiri kuona kuti kunyangwe munhu aita sei hakuna munhu ane kodzero yekutora upenyu hweumwe munhu. Asi tikungonzwa kuti iye zvine zvinonzwa kunzi uno nekuti aita zvemujolo hei mhosva yake anga achiitei. Ndiani ane kodzero yekutora upenyu hweumwe munhu nekuti anditadzira? Ipapo panorwadza nokuti hapana munhu ane simba iroro. Ende baba ava tingati mwana uyu ane 5 years anga asinga include kunetsana kwavo namai zvokuti iye dai akanga ane hasha dzekupedza hasha dzake aifanira kupedzera kuna amai girlfriend ranga ramuramba ndo raifanira kupedzera shungu, kwete kuti apedzere shungu kumwana uyu ane 5 years asingana chaanoziva. Inini izvozvo ndo zvinonyondibata kuti vaiincluda sei mwana uyu. Plus chimwe chachona ndechekuti inini chinonetsa ndechekuti mukadzi wababa Alice Mhondi, mukadzi weMhondi aizoziva sei kuti kuchazoitika bhucha richivhara zoitika, kuratidza kuti vaiplana kumba kwavo here kuti kuchaita bhucha rozova riri bhucha zveshuwa sematauriro akanga aita. Tibatsirei kuti amai ava zvakandenge zvabva kupi zvakazozadzisa izvi. Inini ndiri panyaya yegender based violence taikumbirawo vemadzitare emhosva vaita serious nenyaya yegender iyi, because chiri kuitika vakadzi vari kushungurudzwa mudzimba, even varume vari kushungurudzwa, but tiri kungoona ingori chapter yakavhurwa iri kungonzi no to gender based violence, but action yacho hatisi kuzoiona. Saka tachikumbirisawo ipapo kuti pagender based violence apa dai vawedzera matanho ekuti zvisaramba zvichiitika zvinhu zvakadai, nekuti maincidents akadaro ticharamba tichimawana, nekuti varume kana vakadzi vachiwanenge vachiona kuti hapana zviri kutorwa, matanho ari kutorwa ari panyaya idzi. Saka ita achikumbiro ipa panyaya dzegender based violence apa kuti vedu vega mutemo ngautirerutsirewo ipapo kuitira kuti mhosva dzisaramba dzichiparwa dzakareruka semaita. Vanhu vari kutoona kunge zviri nyore, zvingori easy kuti munhu anongofunga zvaafunga kuita. Hakuna munhu anonzi ndiye uraya munhu. Mhosva inotorwa yoiswa kumadzitare edzimhosva, kwete kuti munhu wotora mhosva woita yako. Handiti woisa mumaoko mako, hauise mhosva mumaoko ako, asi kuti unotora nyaya woendesa kupi? Kumapurisa. Nawo mapurisa acho kana achinge apuwo nyaya yavo wochishanda basa ravo. Panapa pari kutendera nyaya yekuti mukadzi wemurume uyu aisenda mameseji. Imi muri kuti here mukadzi uyu arimo mumhosva yemurume wake? Isu tiri kuti mukadzi uyu ari mhosva yemurume wake, nekuti murume wake akazozadzisa mameseji aisendera ainyorwa nemukadzi wake achiisa kuna mai vafirwa nemwana. Mhosva vatori nayo, mameseji achona tinawo. Mhomho yevanhu yakaungana muna Waterclose kuMufakose vakamirira kuona kuuya kwaThomas Nyamunga kuti auye kuzoratidza mapurisa maurayiro aakaita Emmanuel. Zvairwadza kuona mai vachitarisana nemunhu wavakanga vafambidzana naye kwemakore uyo akazenge ava mhondi yemwana wavo. Vazhinji vatataura navo, kunyanya vechidzimai, vatiwo vaitomboda kupiwa mukana wekuti vaone kuranga mhondi iyi nekuti zvaakaita zvinhu zvakarwadza. Isusu tava kuzoona Mhondi ngozi isusu sevabereki tese tivabereki vari panapa tivakadzi tanga tichirwadziwa zvokuti murume wedu amboburitswa motikari vambotipawo mukana sevakadzi chete. Tatisiri kuda varume, tanga tichida vakadzi. Ini ndiri single mother, ndinogona kudanana nemurume
ini anditi ndiri kutsvaga kurarama. Hazvireva kuti pawainditengera chikafu waindirara anditi chikafu chako chebhadhiro neundirara kwawaindiiti sei uchinamara dai kupfekera mushonga kuti unakirwewo. Haisi mhosva kuti anzi ungati blame kuti hanzi tamuurayira mwana nekuti hanzi vanhukadzi munopfeka mushonga. Kupfeka mushonga ndei ndichitirewo kuti pamwewo zvingaitewo, asi hazvireva kuti upenyu hwamwana kucheka mwana ungori kucheka huku nekuti ndichekera uye yangu. Aiwa, tanga tichimuda kuti auye paground ataura kuti mwana anoenderana neichi here achekere mwana kumuita huku. Auya utanga kuda kufamba kunge munhu ari kutotaura munhu ane mhuri. Ko inini dai anga ari mwana wake ainzwa sei pini yatiri kunzwa semadzimai maga mimba munoiziva kuenda kulebva munokuziva mushonga yemasuwo mwana wangu ongoenda seu kana iyo huku engazokupa pakufa mwana kungonzi mwana akusisina ndofona samaendiendiwo kumafaro hatingabva blame kuti hanzi angaenda kubhora saka dai anga aripo mwana dai angasina kufa anga nemurume nyangwe dai anga aripo angatogona kuenda kubhora atoriwo mpenyu anokwanisa kuriritira vamwe vana pamwe dai anga aripo dai vakauraiwa vese nevana naamai. Asi ndiri munhu wesingle mother ndiendawo kubhora munofarawo nevamwe pamwe nandaenda unotengesa kuti ndiwane mari yotengera vana madomasi. Munoti blame kuti hanzi handaendire kubhora zvaakaita izvi aiwa aifana kuti vachitedzerana iye vakazodhibana ane makuhwaka vaparadza zvisingatomboiti arwadziwa nayo Mhondi yaiurayiwe. Pane vazhinji kuti vane makuhwa aripo here aburitsa murume uyu ataura here kuti akaita izvi nekuti anganzwa mahanzi ndo ari kunetsa noti nyaya haisina prufu. Baba utiziva kuti baba avo vakaitire kuti vavaemwana hatisi kuziva mahanzi ndo kwese ari kunetsa. Asi baba aka mapurisa heya anozoitawo mutemo kati dai vamboti notazoona vakunanga neuku toda kunyatsondigwisisa noti amai ava neshamwari yavo kuti saka kuti sazozoziva majoti chii noti zvokuti shamwari baba vakameseji mafoni mufoni kunzi baba vakaonzi amai ana baba atarwadziwa zvingaite nzvimbo yemufakose ndangopa advice ukarwadziwa nemukadzi usasvike pakuda kuzouraya vana kana kuuraya mukadzi. Zviri nani uite muvhonika utange life nyowani. Mabhebhi manyama ari kuzvarwa akawanda unokwanisa kuwana mukadzi akanaka kudarika iyeye saka usasvike tuextendika yekuti ukarwadziwa wakutosvika pakuuraya upenyu hwemumwe munhu. Pamwe wauraya president, pamwe wauraya minister, pamwe wauraya doctor, watokonzeresa shortage muZimbabwe. Saka sana baba usarwadziwe. Vakadzi vakazvarwa vachingohura saka iwe ukahurirwa usapinde nemwoyo itarulani b wozi vakadzi varipo. Nepauya auya asina mapurisa angashaiswa kanyama aisira maoko mevanhu asi ototenda mapurisa auya akabata vose dzatosua nepasina kuti vaizova vachida kuraya seni zvaundarwaaa madzimai ari mumba ana baba one nekuti gorekwa zvazosvika baba wakasiya mhuri yawo wakuenda kumafaro kwakunorwadzisa kuti amai wawapindira imomo uko wasiya kurwadzisa mukadzi wako marwadzisiro wakaita mukadzi wavo wakasiya ndo marwadzisiro awaitwa negeusi. Saka ndaikumbira hurumende kana ichikwanisawo itibatsire munhu uone kuti pasi pari kana kuwara nekuti akakuwara unorwadza ende anozondirowa nevanhu. Inini michiona munhu nozokunzwa nekuzokuona achiuya kuzoratidza ndakasvika nenzira murima zvinorwadza pava paapinda ane munhu arwadzisa nguva yacho kusvika chimwe chacho chapuwa mukana
semukadzi abva kutaura samai wakatotakura naimanzi ndaini manzi otakura naamai kwarusa kurwadza kwadzo ekuti achatora mukadzi ane nhungu ambobata murume uyu ndokungota ndinezva kuti yake yakakwana zvaaita izvi zvinorwadza hazvifanokugara mafuti nevarume kunyanya varume vari kudzimba vane mhuri yavo tiri kukumbirisa mufaro wanyanya semusingatyiwo mwari varume mukurwadzisa vakadzi vari kudzimba kurwisa miviri mudzimba yavari kuti iyo chiitiko chaitika panapa kuno Mufakose chinorwadza chinobata nekuti kufa kwemwana kunorwadza but ini ndiri kukumbirisawo kumasingle mother kana tichiita maboyfriends ngatirege kugara muone room nevana ende kana tichiita maboyfriends ngatiende kumaloji vana varegedze kuona zvatinenge tichiita tichengetedze dignity yevana nekuti ezvino kune zvimwe zvokuti unosiya chikomba chirimo mumba chiri kurepa mwana zvakawanda zviri kuitika zvimwe zvisiri kutombokwanisa kuti zvitaurike but zvazotaurika nokuburikidza kwechiitiko chaitika pano kuti mwana aita sei achekwa vandikukumbirisawo kumadzimai even akaroorwa chaiwo ari mudzimba vari kuita mujoro but chengetedzai mujoro. Thomas Nyamunga akazobatirwa kuwaterfalls mushure mekunge atiza kubva kuMufakose kwaakanga aponda mwana. Mama tine urombo nekurasikirwa kwatakaitwa nemwana mushure mekunge apondwa. Mungatitsanangurire kuti ukama hwenyu nemwana uye namai vemwana wakamira sei? Inini ukama hwangu namai vevana tiri mafriends, tinoshanda pamwe chete. Nguva zhinji tingori pamwe chete. Saka kushaya kwakaita mwana ndakarwadza zvekuti handikwanisi kuzvitaura. Nekuti baba ava vanga vagara vane urongwa hwokuti varoda kuita sei? Varoda kuparadza mumwe wangu. Vakati kuparadzana kwedu kwatichaita ndinotokuuraya. Saka vanga vagara vachizvitaura. Matanho api amakatora imimi mushure mekunge munhu aritaura kuti kuparadzana kwedu kunge ndakuuraya? Imimi muchiona kuti mumashure umu zvinotaurika ende munhu achizouraya zveshuwa. Chii chamakabatsira nacho shamwari yenyu imimi mushure memashoko yayo? Nofunga mushure memashoko avakataura vakatirwisa inini nemumwe wangu, vairovana nemumwe wangu. Saka inini ndakapinda pakati ndichida kuedza kuti vasarwe. Vakasiya kurwisa mumwe wangu vakatanga kundirwisa. Nofunga takaenda tese nemumwe wangu takanofurisa dhoketi pamarimba kuti ndo vaita sei vachirohwa. Tikatoenda kuHarare hospital tikatonorapwa, tikatoya nemamedical report. But from there up to now, nyaya yakaitika muna October, up to now hatina kubvira takawana phone call kubva kumarimba kuti tinzwe kuti nyaya yenyu yakamira sei kuzosvika nhasi. Same person akatirova ndi same person auraya mwana. Saka baba wanga ari abusive all this time, vaigara vachimuharasa. Saka tata kusha kuti toripota kupi because kumapurisa takanoripota munhu haana kusungwa. Still munhu ari kurongoramba achiita sei achiharaswa. Saka unopesa wari luza hope. Musi waitika chiitiko ichi imimi makanga muri kopi? Musi waitika chiitiko ichi isusu tandaenda tiri vatsigiri vedhimbare, tiri masupporters edhimbare. Saka kunoenda dhimbare tinoteera nekuti tiri vatsigiri. Tandaenda kungezi because ndo kwaitamba chikwata chedu final. Saka takatobva kuno tikatenda kungezi nemumwe wangu tese tiritu. Patakatobuda mumba vakatoperekedza kutosvika pabus stop baba vakatomupa $20 yekuti adye kupi kubhora kwatatanga enda. Saka tisingazive kuti munhu anga akatoplana kuti munhu kwaari kuenda kungezi ndoda kuzosara ndichiuraya vana. Iko zvinezvi muri pedyo namai vakaurayirwa mwana. Takanzwa zvakare kuti kune umwe ari muchipatara zvakamira sei? Akarapwa here uye zvinezvi zvamira sei? Ari muchipatara akarapwa, but problem challenge yataanayo pari kudiwa mari
yekuti mwana awane kubuditswa maexpense akaitika pari kuda mari of which izvezvi shamwari yangu haana mari yacho, zvinhu zvichiri zvakaita sei zvakamuomera. Saka tatingodawo sapoti yekuti tiwane kuti tibuditse mari, tiwane kubuditsa mwana muchipatara. Urongwa hwemwana hwakamira sei? Pane zviri kutaurwa nemapurisa vehukama zvakamira sei? Mwana ari kuchemerwa kupi? Mwana ari kuchemerwa kuna Nkumbadzedzi pa 147. But nyaya yeurongwa tangonzwa kuti postmortem haisati yaita sei, haisati yaitwa, ende uye pari kudiwa mari yekuti paitwechi postmortem, fuichi mari yacho isusu hapana mari yekuti paitwechi postmortem. Tiri kuona isusu kuti mhirizhonga iri kuramba ichingowanda. Vanhu vari kuti vakatadzirwa havachaziza kubata mapanga kuuraya. Semudzimai, chii chamuri kuda kutaura nekuti izvi zvaitika kumunhu ari pedyo nemi, shamwari yenyu? Ndoda kungokurudzira kumadzimai ese kuti musashingirire marelationship amunoona kuti muri kuabhuswa muchifungudza kuti muri kudiwa, nokuti unorohwa nhasi mangwana oudzwa kunzi aiwa ndinokuda, woti aiwa gendirambe ndine munhu wangu. Madzimai musashingirire, nokuti mukushingirira umu ndo mukuzogumisira maita sei waurayirwa mwana. Shamwari yangu ashingirira, baba ava havana kutanga kumurova nhasi, vakamurova ane mavanga izvezvi kumeso avakasiya vamupa. Aishingirira kuti nokuti ndine boyfriend yangu, ndiri murelationship. Ndingokurudzira kuti madzimai musashingirire. Kana maona relationship isiri kuita, siyai, tsvagai help. Ende ukasiyana nemunhu hazvireva kuti upenyu hwaguma, unogara usina hako zvitori nani. Kana kutsvaga help kune vanobatsira, nekuti mukushingirira sekwachita shamwari yangu ndokuzosvika kuti mwana afi. Airohwa, takasvika takanoripota kupolisi, still hapana chakaitika. Svika nhasi izvezvi mwana afa, ndiri kurwadziwa. Ende izvezvi inini wacho ndakapiwa injury yokuti izvezvi maziso angu anotorwadza. Paafunga kutongoti nhasi ari kurwadza, anorwadza because vakandikwadza maziso. Saka zvinhu zvinotondishungurudza nanhasi ndaitombobatikanawo mazuva ese ndaitorwadziwa kuti shamwari yangu ari kuentertaina munhu akatondikwadza. Ende ndaitomuudza kuti ndiri kushingirirei pazvinhu zvese izvi, ini ndakakwara ndisina chandirohana mukati merelationship yenyu. Ndandiri kutry kuda kukufikisai kuti ndibatanidze relationship, but ndakaona kuti haribatanidzike. Saka ndingokurudzira madzimai ese kuti kana zvisiri kuita, madzimai musashingirire. Muri kuda takatarisa iko zvino izvi mushure mekunge ambokurovai ozouraya mwana, mungati here imimi hazvina kundishamisa nekuti munhu zvaaita zvaairatidza kuti anokwanisa kusvika apa? Hazvina kundishamisa nekuti musi waakatirohwa, before asati atirohwa, shamwari yangu aigara achindiudza kuti baba vanondiudza kuti inini kuparadzana kwangu inini newe ndichakuuraya. Aigara achitaura mashoko api iwayo, nekuzoona zveshuwa kuti munhu akashaya respect akasvika pakurohwa inini shamwari yake. Ndakatoona kuti munhu wokuti imhondi angagara ainawo, because vaiti vakatsamwa, so unotoona kuti vanoita chivampire, so zvikunyatsoona kuti munhu uyu he can do anything. Saka hazvina kundishamisa kuti vasvika pakuuraya mwana nhasi, because utsinyewo hwanga vagara vainawo. Mushure mekunge vauraya mwana vakashayikwa panzvimbo, tiri kunzwa kunzi ivo vakazosungwa. Imi mune zvamuri kuziva here pamusoro pekusungwa kwavo, kuti vakasungirwa kupi, zvafamba sei? Mushure mekunge vashayikwa tangonzwa kuti vasungwa nhasi, but tangonzwa kuti vasungirwa kuwaterfalls vari pamarimba kuonana navo hatisati taita sei tavaona. Asi handifungi kuti ndingamboda kuvavona, because unhu hwavakaita, zvavakaita zvinhu zvakaipa. Ende mwana wavauraya vaigara vachitaura kuti mwana iyeye ndiye mwana wandinoda, ende mwana uyu ndichamuitira zvese zvaanoda, asi ndiye mwana wavasvika pakuuraya. Saka handifunge ndingamboda shuviro yodo kana kuvaona, handidi. Kuwaterfalls kwamuti vasungirwa uku murodhi here, pamba pehama here? Muri kunzwa kuti vasungirwa pai? Tangonzwa kuti vanzi vasungirwa pamba pehama yavo, hanzvadzi yavo. Ndiwo mashoko andangonzwawo chete. Saka which means kana kuti vanga vachitozivawo kuti ndozvaita hanzvadzi yavo, ndinongoti zvamakaita zvakaipa, nokuti hamungagamuchire munhu wamukuziva kuti auraya mwana innocent so 5 years. Vanhu mongogamuchira munhu muchimuchengeta pamba.
it's very bad. Saka ngatingodzidzai kuti vanhu patinenge takagara nehama dzedu munhu akaita chakaipa, dzidzai kuripota kumapurisa. Nomaitai hama yako because chakaipa wati modai variwo vaurayirwa mwana munhuyewo tonyararawo tine musungwa zvakaipa. Saka tingoti vanhu dzidzai kuti nyangwe iri hama yako kanganisa, ripotai nyaya kumapurisa. Musavharidzire huro uipi hwemunhu nekupamusaka pekuti tira kuti munhu asasungwe zvakaipa. Makanga muina mai vemwana here? Tiri kunzwa kunzi vakafonerwa vachinzi kumba hakuna kunaka. Makanga muchiri navo here uye makasvika navo here vachizosvika pakuona vana vachekwa? Pakafonwa pachinzi vana vashayikwa tandapesana because iye anogara kusaidi rimwe ndogara kusaidi rimwe. Saka tatangosvika iye akuenda kumba, ende akuendawo kupi? Kumba. Saka ndichingosvikawo kumba ndabva ndakabva ndakungoona vanhu vachisvika vachinditi mwana anzi ashayikwa achekwa. Ende iwo titori mutauni, ndinofunga tichisvika mutauni vakatofona vachiti wakupi, uye akati ndamutauni ndakutoya kupi? Kumba ikoko. Saka ndinofunga time yatabva mutauni kune kusvika kuno kuMufakose ndo time yawakauraya mwana. Kuri kuti Thomas akateerera iko zvino izvi, ndapi mashoko amuda kutaura kwaari? Ndinongoti Thomas mabasa wakasiya wabata panapa wakatirwadzisa. Ndandisingafungire kuti ungazosvika kuita utsinyiwo kusvika pakuuraya mwana. Mumwoyo izvezvi inini chaiye for the past 2 days ndandisiri kutokwanisa kutorara. Ndichitotya kuti pamwe Thomas anouya achiti achindiurayawo semaurayiro akaita mwana. Nanditoliva in fear. Saka Thomas akatikanganisira. Ndiri kurwadziwa, handitode kana kumuona. Handitode. Akatikanganisira. Mwana anga ari mudiki. Ndandiri kukumbirawo ruzhinji rweZimbabwe, tiri kukumbirawo rubatsiro. Kana pane vanokwanisa kutambanudzawo havo maoko avo. Mai andile munhu akafirwa nemurume. Ende murume wake situation yanga ari yacho kuti munhu akafirwa nemurume akakaitwa zvokupondwa. Iye wacho she was a single mom for a long time kuti ashingirewo chengeta vana ivhendawo. Saka ndandiri kukumbirawo rubatsiro ruzhinji rweZimbabwe. Hatina mari yekuti mwana abude muchipatara. Uyezve mwana adoda kuti postmortem. Saka tingokumbirawo kune vanokwanisa kutambanudzawo maoko, vanokwanisa nepashoma pavainapo, munongokwanisa kutisirawo batsiro mari nemari shomanani yamunenge makwanisa kuwanawo panhamba dzinoti 07877555655. Rodzokorora zvakare 0787755565. Ndongoti naiwayo, ndongoti maita henyu.